Tarangu ndinonzi Berita Nyenya kana kuti Amai Chikuwa, ndine makore 42 ekuberekwa. Mwana anonzani? Mwana wangu anonzi Kemslie Chikuwa. Alright, ari grade ani? Ari grade 3. Grade 3. Mungada kuti zviso here kuti dambudziko rine mwana idambudziko rechi? Mwana wangu ane dambudziko rekusataura, ataure hanzwi. Alright. Makazviziva akura sei kuti mwana ataure uyezve hanzwi? Ndakazviziva ane 3 years, akangotanga kutaura nemasaini, ndobva ndazoendawo kumadoctors. Ndobva aongororwa akanzi anonzwira kure kure nzeve dzake, saka zvinoita kuti asakwanisa kutaura. Munharaunda mune vamwe vana anogamuchirwa sei mwanasikana uye anotamba sei nevamwe vana? Pakutanga zvakambonetsa nekuti vanhu vaitadza kunzwisisa kuti anotaura sei, vaitadza kuzvigamuchira munharaunda nekuti paanenge achitaura paya anokwenya kudai so achida kuzama kuti munhu atarise kwaari, saka ivo vaifungidzira kuti pamwe tiri kurohwa, havazozvinzwisisi vobva vatomudzorera. Kuvana vadiki uku, vanhu vakuruwo vanhu vakatadza kuzvigamuchira nekuti anenge achienda kwavari achida kuonawo, senge panapa hatina TV, achiendawo panext achida kundoona TV. Dzimwe dzenguva vanotadza kumuzwisisa vomudzinga, zvinova izvo zvinondirwadza mukati memwoyo wangu. Achidawo kuzama kutamba nevana vavo, vane vachiona sekuti anozospoila vana vavo vomudzinga. Saka akatadza kuzvigamuchira mukati menharaunda yatinogara. So ndezvipi zvamungatiwo izvi zvindo zviri kudiwa pakukura kuri kuita mwanasikana? Ndezvipi zvamungati izvi zviri kunetsa kuti munge muri munova nazvo? Ndine zvakawanda zvinondinetsa zvandiri kushuvira kuti denda wanawo mwana wangu akwanisa kuchengetedzeka. Ike zvino ari kuenda kuchikoro, haana mauniform, haana school fees, anoda matextbook, anodzidza nekuona, saka anoda maoriginal textbook. Inini handisi kukwanisa kuzviwana. Ndinoita basa rokutengesa mafriziti nekuita mapiece job, saka mari yandinayo, ndine vana 5. Mari yandinokwanisa kuwana ndeyekungoti vana vawanewo chikafu chishoma chandienda kwanisa kuwana. Asi pekugara chaipo chaipo hapana. Dzimba dzatiri kushandisa idzi ndine vana 5 vamwe vakomana, saka vamwe vana unoendapo kutorara kunext door, of which zvinenge zvisiri safe kumwana wangu kuti andorara kunext door. Handizozivi kuti arara sei kana kuti chii chinozoitika. Apa mwana atokura 12 years ane tarisiro yekuti anogona kunge akutozoendawo kumaperiods. Handizivi kuti ndinozomudzidzisa sei, kana mari yacho yekuzotenga zvikwanisiro zvokuti akwanise kuzvikavha handina. Apa panopamba panotori nemugodhi uyu wakutoshaya kana mari yekutenga zvidhina zvokuti tivharise mugodhi wakatoshama uyu, hapana, zvinhu zvakatooma. Kopa Christmas panapa mwanasikana pane zvamakamurongera here? Angari anowanawo sezvinongoitawo vamwe vanhu? Pari zvino hapana zvandati ndawana kuti ndikwanise kumurongera, nekuti handitorina. Ndongoti denda wana chikafu chokungomupawo paChristmas, asi handitorina. Anodawo zvine zvichiitawo vamwe vana zvokuti akaona umwe mwana akapfeka zvakanaka kunze uku anotouya achichemera, haazvinzwisise kuti inini semubereki handina. Anongoti munokwanisa kuzviwana, saka anotouya achizvichemera, asi inini zvinondishungurudza mukati memwoyo wangu nekuti ndinenge ndisina chekuti ndimupe. Saka handitorina chekuti ndingakwanisa kumugadzirira paChristmas, handina. Kokunoku kwamuri ndekupi? Manyame, kuSt Mary's Manyame kuchitungwisa. House number yenyu ichitoko? 8736 Manyame. Aiwa, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira aiwa chikumbiro chekuti kune vanokwanisa kunge tiri tinobatsirana nemwanasikana wedu kuti ange ari anowanawo zvikwanisirwa
wekuti araramewo zvakangofana nevamwe vana. Makasununguka kunge muri munovabata panhamba dziri pascreen idzo movabata direct kuitira kuti tinge tinobatsirana nemwanasikana wedu. From Uncle Saint neScientific Group, now chiti much love.